Papa Isabel zinango zankhani zamudaphatira ka family ya dziko la Zimbabwe mkati machirongwa Bhoshongora segment ziramira tani. Icho kwadi muri Zimbabwe sekuziva kwenye ndenge takadzibata ndakadzipakata ndine nyaya muri Zimbabwe yakatika kunyama ndlovu yevanhu vakaita bira rekuti kupiri gore rega rega kupera kwaro vanoungana vachiita bira vaita bira reukama vane munhu wavakashevedza kuti aiwa pabira redu tinoda kuti tichiongororwa tiri tese ende pakaiswa shona yekuti izvo gore rakapera tiri kukumbira kana kune vanovhima kuvhima huvhimi mumba unovhima musango vachitaura shona yekuti kune umwe anozvibata-bata but vanopedza vamwe pakurarama mukati merudzi rwedu tinokumbira kuti mugoenda musango munovhimira musango saka gore rega rega tinoita bira tichiungana raitwa bira iri munhu akaita bira iri akati ndiri kukumbirawo kana paine musha wamunoziva ground kana kuti padongo reumwe hama yenyu yakafa ndopatinoda kunoitira ipapo atidi kuenda pamba pemunhu toda kuita pano pari neutral vari mukati mekuita munhu anga achibatsira vanhu achibva ashevedzera kuti panapa pachapinda verudzi chete hamuna mukoko wamuri kubva kunze asi rwedu parenyu ndoyo kubva amire pagedhi kuti sezvinoita mapostori ekuti pindeni pamagedhi muchicheneswa amupinda akasviba pane vana vanokwana kuita 8 vasina kupinda apa vanokwana kuita 7 vachinzi apa hamusi kukwanisa kupinda pa nekuti hamusi werudzi urwu ropa randiri kuona harisiri rudzi urwu but vari vana vevanhu vemufamily iyi zvikatoita kweseni maka izvozvo tabva ipapo vanhu vakazoita bira pakati peusiku varipo ipapo zvikanzi pane vari kukanganisa vanhu asi vari kukanganisa vamwe kutanga nenguva dza12 usiku vachange vasingafambidzani nevamwe vanozvibata-bata vacharara vachazomuka kuseni vacharara hope vamwe richitamba bira vozomuka mangwana kuseni ndichakuudzai zvakaitika ipapo kuti varipo here vakarara hope vakazomuswa mangwana makuseni ndine nyaya yekukotwa nyamu yaruka yemwanasikana anga ari form 3 akaita mimba akazosangana nerufu mukati mekuita pamuviri asi akaitwa secret aita pamuviri achibva bvisiwa pamuviri pacho ndobva aendiswa kuchipatara achinzi malaria achibva afa ndichakubvira zvakazara ndine nyaya yemuguta reHarare kuGlenora C extension Right. Woo! Kanyemba Baba Isa iwe chichaitika pa Glenora apa kune murume anopa miti chikafu Glenora C muHarare ka Yes. murume anoenda kunopa miti chikafu sadza pasi pemuti pasaidi pemuti pasitrangi racho paipai panonzi sadza fe achipa sadza ipapo zvakawanda muchazoona ndine nyaya muri yeZimbabwe yekwachihota nyaya yekwachihota yandiri kutaura inyaya inonzwisisatidzi zvakare yambuya vane 105 years vakachigara mukati meguta reHarare vachibva vazoenda kumusha vachiti ndiendesei kumusha nguva yangu yeda kukwana vaendeswa kumusha vachibva vati kuti ndife inini endai pachikoro chakati muchingopinda pachikoro pane muti wamuchaona ipapo wakadai so uyezve vakaburiswa panze vari pamba vanoti izvo muti uyu nechiri apa nechiri acho kana zvichinge zvabviswa izvi ndiko kuti ndife uyezve munofanira kuti mutenge muteme miti iyi but iwo kamaruchika kutema muti zvakaona ndichakupai vanenge vachida kubata Bhoshongora kuti nyaya dzavo dzitsudzurwe dzibhoshongoro dzipfapfaidzwe pachimuti paNational FM Bhoshongora anobatika sei ndichazokupai zvakare yematwins akamitisana ndisisina bhuti vemudumbu rimwe chete vakamitisana tabva ipapo zvakare kuchibva kwaita 1 mutwin akanomitisana futi matwins maviri emudumbu rimwe chete kana nguva dzikatitendera dziripo vanoda kundibata muri yeZimbabwe munotibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 musadzibhipa 1 2 musafana neprivate number kana pane zvarisina kunzwisa handikwanisi kudzora kopi yenyu back aiwa muri yeZimbabwe musatambira pafoni iyi ndiye vanhu vakawanda manzwa akadza makabatirwa kana Papa Isabel muchirongwa Bhoshongora segment ndechipiko chamuri kudaka kuti vatange nacho ingotumirai ka WhatsApp message panhamba dzinoti 0713 938538 0713 muri kudaka kuti vatange kutsudzura chipi nditewo ka happy birthday ndasvitsa 50 years nhasi ndinonzi Moses Mafere Fedza Power Shumba pakuwadzana 2 Harare. Happy birthday Shumba Moses Mafere Fedza Power 50 years nasi
ferefedza power. Yes. Hawa uzama mfano wangu. Uri kufamba mbijana. Manje shingirira unosika. Kwakuru. Tinotenda 8 minutes to 10 ndo pafika nthawe pale manje baba Isabel ndiri kuona mavhotsi ari kuya panapa zvikanza vateereri vataura kana Bhozho akutsudzura ngaatange neicho chematwinzi vakamitisana. Avaiwe ndiri kuona mai makoni pasengeza 1 apo vakachibata chimuti kuti dzi paka mapindira papi papa Isabel chinoi chaku chinoi chiri kuti tani muri yeZimbabwe rigandi kuzenyaya ndiri kutaura panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo yechinoi yaitika mukati menzvimbo yechinoi kuna amai vakaroorwa ndokubva vaita vana vanokwana kuita ivo vatatu vaita vana vanokwana kuti vatatu first born yavo mukomana atori murume atori nemhuri nemukadzi wake but akugara munzvimbo yekaroi. Second born vana vaviri vakazvarwa ari matwins mukomana nemusikana. Vari mukomana nemusikana kudaro baba vevana ava vakafa iri tsaona nematambudziko kutaura kuno kwatiri kuita vakutokwanisa makore anokwana kuita 6 years vafa ende vana ava vakatosiyiwa vachiri kuenda kuchikoro ava nove ndiwo matwins aya vachienda kuchikoro vakasiyiwa pamba paine imba yakakwana 7 rooms iri pamba ipapo but amai kufa kwakaita murume wavo vakazoona murume akavaroora akati kunyangwe une imba yako ndoda kukutora uite mudzimai wangu ndikutsvagire yako imba kureva kuti amai vakaroorwa vatori pane imba yavo ndokubva vati vana muchienda kuchikoro munenge muchigara papi pamba yamakasiyiwa yandakusiyirai inini nababa venyu vakafa munenge muchigara pamba apo saka ndichagara nemaroja muchipiwa mari dzemaroja muchiita zvinhu zvenyu muchiona kuti pamba pasi kukanisika kana pachida kupendwa pane zvinoda kugadzirwa mari dzemaroja ndiyo munotora asi chendoda ndechekuti kana muchinge matora mari iyoyo chokutanga kuona kuti pamba penyu pakaita sei pakanaka here vagara pamba kudaro amai vanga vachigara muchinoi but kwavakazotengera wemba zvakare nemurume wakugara naye kukaroi. Okay. Vari kukaroi vana vanga vachigara vachienda kuchikoro 2025 ndipo vakapedza kunyora vese nekuti vaifambirana semukomana nemusikana vakaenzana. Vapedza kudaro vari mukati mekuti vamirira zvinhu zvavo mukomana ane kubasa kwanga kutoenda but mwanasikana anga ari pamba. Amai vatora nguva refu vasikati vakatombonzi mwana ari kurwara musikana vakatouya vakamuona vakatoenda naye kuchipatara vasingazivi kuti ari kurwarei vachibva vadzokera but vatori nenguva vasingazivi kuti mwana ari kurwara hongu but chii chiri kuitika paari. Saka izvezvi mwana musikana uyu ane mimba iri pa5 months iri pa5 months kudaro mwana kumasikana aigara achiudza hanzvadzi yako kuti sha mimba ndeyako but udza mama kuti zvakamira sei. Ina ndikwanise kuvaudza nokuti handikwanisi kunyeba zvakare kuti mimba ndeyani ndinoguma ndaendeswa kusiri iko. Mwana komana haana chaita sei akaramba akanyarara. So zvakazoitika ndezvekuti amai vakazodonha vari kumba kwavo kukaroi vadonha kudaro ndokubva vanongwa nevanhu vari mukati mekuti famba paruvanzi rwavo ndobva vaendeswa kuchipatara. Vaendeswa kuchipatara ndokunoonekwa BP yakashuta yakakwira. After BP vagariswa muchire zvakanaka vamboitwa bed rest kusvika vazotaura kuti ndine mashoko andagamuchira kumwana wangu ndo andidonedza nhasi. Zvikanzi chii? Zvikanzi ndine vana vangu matwins anorarama ari mukati menzvimbo yekuchinoi asi vasiri vana vemurume wandiri kugara naye. Ndafonirwa nemwana komana wangu anove mutwini neumwe wake akandiudza kuti mama nyaya ndiri kukuudzai panapa ndeyenyu mega ndangoti muizive nokuti ndikainzwa yakubuda ndogona kukupondai. Mwana wenyu kurwara kwanga achiita pamuviri but pamuviri ndepangu. Saka tisiye takadaro imi migara nemurume wenyu ikoko mukangoti bofu kana kutaura nyaya iyoyo chete kana ndiri pedyo ndichinouraya ndokupondai. Ndo mashoko andaudzwa nemwana. Saka kutaura kuti kwandikuita nemi izvezvi handitozivi mashoko anokwanisa kusvika kwaari here nokuti mashoko akangosvika kumwana uyu ndogona kupondwa inini. Uyezve handichakwanisi kuenda kunoona vana vangu nokuti pese pabuda nyaya iyi mwana anenge achikufunga kuti ndinenda sei ndindazviona but ndati ndikuzivisei kuti ndo nyaya iripo. Vana vangu vakamitisana vatori nemimba iko zvinozva vari pa 4 months. Saka amai vakakwanisa kutaura nyaya iyi vachiudza vanhu kuchipatara. Hama dzemurume ndo dziri kusira nyaya izvi. So hama dzemurume dziri kuti izvo toita sei toenderi kunoudza hama dzachona. Kana taudza hama dzachona amai vari kuti mungangoudza hama ikangozivisana nyaya chete mwana ari kuti hakuna ari kuziva chinhu izvi. Uyezve kunyange vanhu vakaziva kuti imimba havazivi kuti ndeyangu inini mwana hanzvadzi yake but ndiri ndaudza imi mamai ikangobuda chete ndimi ndokupondai. Akaudza amai kuti vana vamitisana ndiani? Ndiye mwana komana akatoudza amai vake
ndiye akatofonera mai kudona kwakaita mai mwana komana ndiye akafonera mai vake kuti mwana wenyu musikana ari kunoku mutwini wangu kurwara kwanga achiita imimba but mimba yacho ndeyangu asi ndaudza imimi garai koko nemurume wenyu kuno kuti ripo ndikangoinzwa chete ndimi asi ndati kuti muzive nekuti ari kuti iye ikazozivikana sei garai makaziva kuti mimba ndeyangu but imimi tizi ndezvenyimeka ndikangozvinzwa ndimi ndokupondai mwana komana ndiye ari kudzamai kuti ndokupondai ndiye ari kudzamai kuti ndokupondai matakura sei mwana komana uyu vakanyora 2026 ndipo vakanyora kunyorei ndio form 4 ya vakangopedzera form 4 2026 vakanyora chi muna June 2025 ndio vakanyora 2025 ndio vakanyora saka pavanga vari pamba zvavagere so vari kugara vari pamba nekuti ndiwo ndasei ndiwanitora mari dzemaroja mai vakasiyiwa vaine imba ina baba vachibva vanororwa nomwe murume ane zvinhu zvake zvakanzi chisarai pamba apa mogara nemaroja hapana chichanisa nekuti mari yamunenge muchitora munenge muchigadzirisa imba yenyu dzimwe mari muchishandisawo sevana vari pamba vatori nemaroja vakati saka aunza nyaya ndiani aunza nyaya manje munin'ina waamai vari kurwara nekuti vazoshidzwa nemurume uyoyo vari kugara naye kuti mukadzi akurwara uyu ini ndikada kuzvivanza ko ndikafirwa pasina chiri kuzikanwa ndati ndizivise imimi hama dzekuamai kuti kurwara kuri kuita mudzimai wangu kurwara kuita mudzimai wangu ibp yakashuta nemashoko akaudzwa chi nemwana kuti mwana ari kurwara ari kumba kuani pamwiri pari pamwiri ndepangu bati ndikangozvinzwa chete ndokupondai kubva kunogara matwins kusvika kunogara vabereki kwakareba sei chinoinekaroi amai vari karoi vana vari kuchinoi ya yebo msakazi ufuke njani ngiya kubamba kuhle ngumr live waya Stanford Chuma representing Highfield kuliseko ku Highfield nasi ndoza kuti makachibata chemuti Mr Live waya Stanford Chuma tinotenda na kusankhula kwa maita ka National FM matwins ayo enda machika hangu atida zera nawo kanyemba na bozo pave kuda cheka ukama apo ita 4 kuti mu mashasha Yesu Trimo Liba Shekman Matono Emilia Kanavete Addington Pukanya Kelvin Joao tinashe gotora ndinonzi Innocent Manyoso pamvurwi Zebra Cross okay lekezani kative kuti anangu aniti taniko hakuna okay hanzi makuna kuna ayo yabwera message makuna kuna ayo vanhu vari kuvhura hombe vachivhara diki police please get busy apo mwanakomana uyo anofanira kusungwa vabereki kana mugere nevana ngavaite order ndinomutsaka Rose Marongedza Rufaro Kamanura Mudhara Bomba Prominent Mandombo Kelvin Joao Tinashe Gotora Innocent Manyoso Hita Nyakaringa Addington Pukanya Regai Samuel Gwaya Prince Muningio Aleke Gbeja Shakman Matono London British Ngaipe Victor Katiyo Forgive nyama dzao na Desire Chigwededza ndinonzi nobeti chabeta pachivaka nenyama kuhurungwe hanzi police get busy ndi nobeti chabeta kuti vaendere kuno reporta kumapurisa nokuti pane kuchichidzirana kuripoka pakati asatanzwa ipapo chitora nehama dzamai uyezve pane shoko rabuda bari kuti pakuda ucheka ukama panyaya yeucheka ukama nkumakb panobviswa ucheka ukama here yekuti takakanganisa takaganga sehama nehama then kungobhadhara mhosva chete but mora maburisisina bhudi kana kuti cheka ukama ikabviswa inoreva kuti makutoenderera mberi nebasa renyu cheka ukama inorevei Zimbabwe vanoziva nezvecheka ukama nokuti apa matwins ndisisina bhudi vamitisana 4 months handiti panotoda cheka ukama pakaitwa cheka ukama vanoenderere mberi vaisisina bhudi kana kuti vanenge vato mudzimai nemurume ameno ngatibatsiranei rekezani katibve kuti bziramira tati kanyemba napozvo vana avo ndo anonzi makuna ndapererwa ini ndashaya mashoko regai ningoti kutimu mashasha yese ndinonzi Trimo Liba ndiri paHighlands Zimbabwe tibatsirei kana kungoti bata pa 0781373340 pari kutoda mapurisa apo kanyemba na bozho ndinonzi Brighton Murimba pabocha nyaya yekuvhundutsira ende kuvhundutsira kwari kuti kungoda kuti nyaya isabude chete arida kuvesama kuvigiridza zvinhu zvake baba Isabel ngatisadaro kana iye akatodza amai kuti ndo zvandakaita kunoko asi musabuditsika nyaya amai obviously unotovabata vana vavo kava endi
munhu anotaura mashoko ekuti ndinokuurayai musatore mashoko iyo very light asikutamba yes ngavaende kunoripota kumapurisa izvozvi anogona kunge akatochibata chimuti anzwa nyaya yake yatove paNational FM anofunga dzimwe pfungwa yes ichokwadi uyezve mukoma KB ndosaka tichiti isusuka vabereki ndokusaka muchinzi mukugarisana nyaya dzekurambana nyaya dzekufirwa dzinopesanisa vana nevabereki vana vanokura zvisiri right munoona kukura kaita vana ava vakura vari vaviri akuchisina ari pakati pavo anogona kuvaudza kuti mukutamba hongu muri murume nemukadzi but muri murume nemukadzi muri hanzvadzi nehanzvadzi kana muchitamba munotamba mutemo unoti munotamba kubva apa kusvika pa paida mukuru anogara pakati pevana ava kusvikira vakura so upenyu hwavo hwakave hwakareruka zvese zvavanofungidza zvinoita muupenyu vakaona zvese zvisina basa Kanyemba naBhozho usavhundutsirwe nezizi kuti rine nyanga hadzisi nyanga inzeve amai avo ngavasambovhundutsirwa nemutwini komana uyo ngavaudze hama dzevana ava vagare vachizviziva ndinonzi Godfrey Maenge hama ndiri kunoko kwaMutare okay pari kunzi mombe yecheka ukama inopiwa mombe yacho hanzi inopiwa ani mombe yacho ndi Godfrey Maenge hama kwaMutare ndimwe futi inopiwa ani mombe yacho tibatsirei vanoziva tibatsireiwo mombe yecheka ukama apa inopiwa ani uyezve kana yazobviswa awanikwa anopiwa vanoramba vachienderera kumberi here kana kuti inongobhadhara mhosva yaitika iyo utitanga zvakare kuita sisina bhuti kana kuti carod ama 2000 vane mhepo mutwini uyo anotouraya amai police get busy ndinonzi chamunorwa chemisi pakadzambaira yes ichokwadi nyaya ngaisvise kumapurisa anditika pane mhosva mbiri apa yes yokumitisana kuti kumitisa sisi pamwechete nokutyidzira amai yokumitisana imhosva yavo imhosva yavo vese ndizvozvo vese vari kupinda mudare redzimhosva then yemashoko ekuvhundutsira mai you never know kuti mukomana uyo ari kufungei anogona chokwadi kutouraya chi amai vakabvisa cheka ukama kureva kuti vakutoenderera mberi vanongoripa makuna avaita wosiyana nazvo zoperera ipapo ndinonzi podumba ndiri kubhindura madhara vakuru vanotaura kuti pakafamba nemvura inogona kufamba napo kana yangu naya chete yes inotoerera iyererana pamwe chete ipapo boza hapana musi unombonzekana asi pane muteno mangwana pane mgwidza mwesantanda zambezi rwizi rinodira mura zambezi kana yangu naya chete rotoyerera kweta pasi 10 baba Isabel chinekewo vana avo vanotadzisa kamvura kunaya kudanana nokuita mwana sisina bhudhi pakaipa ngavaparadzaniswe avo ndinonzi Elder Farai mukanda kure paThe Green Valley hapana mombe yecheka ukama pamatwins ayo ndinonzi Elder Farai mukanda kure paGreen Valley hapana mombe yecheka ukama pamatwins ayo baba Isabel poitwa sei saka vachaita sei matwins ayo madrugs chete topi yakarewa namablateni ngangozvare hanzi ngangozvare katwiza kake uyo mukomana kurehab yejeri itapfo timu mashasha kusanganisira Shekiman Matono Innocent Manyoso Nobert Chabeta Shekiman Were Trimo Liberty Nashegotora tichaona makwerere amake Nosa amai Craig pachaoma mai Chingaipe pamwechete kana Niko na Yokai Mapie ari pa Botswana ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma famo muguruwe baba Isabel munofunga kuti zvino vari kutora zvinodhaka here mukoma KB vanhu vakatogarira pfungwa dzavo apa vakagara pasi vakaronga chinhu chavo neufree hwavari nemararamiro avo vakatoona kuti instead yekuti vave malendlord sabhuti nasisi votongoitawo baba naamai matwins vakamitisana ndiani complainant apa obvious vanodanana hapana repo kana vachisungwa vese zvinogadzirisa chii kusungisa vana ava siyai zvakadaro ndinonzi gono ndiri kukadoma gono ngatitore nyaya imbopinda mumamenyu mirani matwins vakamitisana ndiani complainant apa obvious vakatodanana hapana repo kana vasungwa vese zvinogadzisa chii kusungisa vana ava siyai zvakadaro ndinonzi gono chirandu ndiri kuno kukadoma siyai zvakadaro Zimbabwe zozodii muri kuti kudini hanzi nagono hapana akabatwa chibharo handiitika ndiani acomplaina
hapana. So siyai zvakadaro. Kuri seko kukadoma ndimutsira ka honorable Kosi Ruzi ndozoti wanenge ukachibata kachimuti ukadoma kanyemba matwins ayo vanoda kupfapfaidzwa ndinonzi Sidini Muma ndiri kuno kugokwe. But tikavarova tinenge tasova chii nokuti tiri kuti pasine chi neviolence pasine mhirizhonga tikavarova tinenge tasova chii matwins ayo matwins ayo ndashaya neremuromo chokwadi aya ndinonzi Mai Craig pachaoma kuchinoi ndimi kamuriko kuchinoiko. Vana avo ngavaendeswe kujeri vese ndinonzi Alani Muridzo Mandadzaka. Alani Muridzo Mandadzaka Bikita. Hanzi ngavaende kujeri vese. Ndizvo here Zimbabwe. Panapa ari kungoti iye Edith Mzimbagumede mai avo havangaregi kudonha neBP vakaitirwa shura. Havangaregi kudonha neBP vakaitirwa mashura. Ichokwadi. Mukomana akabata sisi sei ane chivindi chokuda kakuponda amai ninchemero amake kana vete. Dzimwe dzenguva nematauriro anoita achitaura kuna amai munofunga kuti sisai parara masiya. Anozogona kudaro ende anogona kunge ari pamadrugs ataura anogona kunge iri mukomana iye ari kuita kuti zvemadrugs ndi ari kushandisa umonya neutsimba usina kumirira mushe nokuda kwezvaanodya izvi. Ngavaparedzane zvagara panofa umwe wavo. Mukoma Farai paWaterfalls nyorai zvakare message yenyu tirikutadza kuinzwisisa nyaya yematwins hapade kucheka ukama even kuvaparadzanisa hazvitadzise kuti vaonane kunze kwekuti dai yatoitwa abort mai ano pakuwadzana. Sazvoitwa sei? Hanzi ngaibviswe nombo. Hanzi nombo ngaibviswe. No, zvino zvinotangira kuchino izvi. Zviriko kwakawanda kwazvakamboitika. Kwazvakaitika kwenyu zvakazopera sei? Nokuti mukoma KB vakachengetedza nyaya idzi. Tiri kuona vana vacho vakutambura. Vachitadza kuratidza kuti baba vako ndeava nenyaya yekuti vanenge vasinganongedzeki. Kosi Fakamoto. Yes. Kamoto. Cosmas Kamoto. Kubvisa mimba iyo is the way to go. Matwins ayo anonyadzisa. Nokuti kukazosara kune chinobatika mukoma KB mwana iye achararama unhapo futi nevanhu kuti munomuona here mwana. So kuti pamuviri pabviswe apo anditika zviri pamutemo nyaya iyi inofanira kuti izikanwe. Ndopayakuenda kumapurisa. Yes. Kuti pamuviri pabviswe zviri pamutemo nyaya iyi inofanira kuita sei kuti itozikanwa. Ende pachena. Apa ari kushedzera kuti ikangobuda pachena ndimi ndikupondai. Kanyemba na Bojo mabvrr kupisa ndinonzi Lazarus Mutumbi kunyabhira takachibata chimuti kuti dzvi regai tinzwe mashoko anotevera. Tinobhidhirika wenyaningwe musakanganwe magamba. Let's not forget basa rakabatwa kane magamba edu munyika yeZimbabwe yese tinoramba tichivarangarira basa ravakabata kubudikidza kane mwedzi waAugust apo tine Heroes and Defense Forces asi zuva nezuva aiwa ngatirangarire basa hombe ravakabata. Mimba iyo inofanirwa kakubviswa ndiyo cheka ukama nokuti mwana akangozvarwa anotosimbisa kahukama hwavo ndinonzi Professor Austin Milanzi Kobulawayo. Baba Isabel vanga vachiedza kakubata madzimambo kuti tinzwe kuti nyaya iyi vangatibatsiridze sei makwanisa kutaura nani. Ichokwadi ndazama kufonera Chief Seke foni iri busy vari pamwe meeting ndafonera Chief Njelere vatori mu meeting mavari ndikafonera Chief Chitsungo foni iri kuringa haisi kudavirwa ndobva ndachionera Chief Chiporiro foni haisi kuita ndobva ndazobata Chief Marangi. Yes. Vakati kudini Chief Marangi? Chief Marangi vatonokwanisa kuya pamhepo kana time yatendera but Chief Marangi vataura nyaya iyo kuti izvo ukama mamiriro wakaita ndo unonzi ukama cha kwene zvekutsvaga zviya uri padhuze mukomana nemusikana kujere chokutanga vachipedza kudaro baba vanobhadhariswa makuna akaitwa nevana vavo avanobhadhara kwa mambo. But vana mukomana nemusikana inside kujeri kupa muviri apa pamuviri mambo vabva vati izvo hatina simba rekuuraya chisikwa chatosikwa kudhara mwana anonopiwa sekuru baba vevana ava ndiye achanogara nevana ava mwana uyu mati ndiani Chief Marangi? Chief Marangi
all the way from Tare, Zimbabwe. Mashoko atapiwa kana Chief Marange zviri kunzika ukama huri pakati pevanhu vaviri ava sisina bhuti matwinzi wakanyanya saka makuna vanofanira kusungwa. Yes. Anofanira kubatsirwa mwanasikana uyo. Mwana uyu anofanira kunogara nani nasekuru ndiye anomuchengeta. Asi baba vevana ava vanofanira kuita sei kubhadhara makuna ivo vaviri vaitiki vechino vamhanyi vechino ichi mukati. Munoti kudini makuna ayo hapashande cheka ukama. Makuna ayo hapashande cheka ukama apa unless vaona zebra re-black rine ma-lines e-white. Okay, makuna ayo hapashande cheka ukama apa unless vaona zebra re-black rine ma-lines e-white. Ndinonzi Innocent Nyamindu kumandiya 2 Bermuda Honde Valley wechele. Hanzi kudini? Apa taurwa deep. Makuna ayo hapashande cheka ukama. Anditi? Up unless vaona zebra re-black rine ma-lines e-white. Ndini Innocent Nyamindu kumandiya 2 Bermuda Honde Valley wechele. Apa ndadzikisirwa gejo. Magonataniko timu rikiti bvu. Ndinonzi baba Jacob ndiri ku Victoria Falls. Chakabatwa chimuti. Regai tinzwe message iri kubva ku Victoria Falls. Rudzi rweukama uwo rudzi rweukama uwo harudzi mombe yeucheka ukama, nokuti kubvisa mombe yeucheka ukama kutendera vana kuti vagare vese vari baba naamai, zvinova zvinokanganisa kachivanhu chedu. Uye mimba iyo yaifanira kubvisa zvino hazvichaite nokuti yakanonokerwa atove mwana harisisiri ropa. Zvinoradzwa hazvo amai avo hanzi vakagurwa kunorira. Ndashaya hangu zano chairo ringavabatsira, nokuti chinonzi rega ndochiri maoko kwete kuravirana kwematwins ayo. Amaisabel. Yes. Yeah. Apo ababa murume akashayika kuti ndasara nevana. Vana vacho vosumudza dzinopisa kudai futidzi. Ameno. 0781373340 kana 0781383340. Pakadaro panoitwa sei paita munango pantenwe. Allo National FM. Kebina bojo. Zviri sei? Muje ndi baba Simba Mphwanya papa. Baba Simba muri sei? Baba Simba. Sorry. Tomorrow. In network. Sure. Ndakoti koto. Godfrey Foya, Nyakatondo, Mount Darwin. Nyakatondo chigango kufoya kajokoto. But ndidzo mimba dzoda kubviswa idzo vana vacho vachikura vakaziva nyaya iyi vanorarama vasina mufaro. Ndinonzi credit dudzai paboka. Baba Isabel. Ndidzo mimba dzinoda kubviswa idzo vana vacho vakakura vachiziva nyaya iyi vanorarama sei, vanorarama vasina mufaro. Ndinonzi credit dudzai paboka. Adamu Makamba Paruwa takachibata chimuti kuti morning BB boys Bojo na Bonzo wani amai dai vakasiya vana kuhama anosara achivaona, nekuti panguva yavakasiwa vaive vadiki vana avo vakazonyanyaka kugara vari vega vari two. Bhaibheri haripeka muno mhosva ende kuchipatara vanotendera kuti nhumbu ibviswe, nokuti mwana anokura sei akaziva izvi nhumbu ngaibviswe. Mumwe oenda kwake mumwe kwake, asi pakaipa vana vemazuva ano vanotoda kamutarire, nokuti vana vemazuva ano vashata. Ndinonzi maita natswa ndiri pano apa pachitungwiza Bhoshongora. Ichokwadi chokutanga vana avo vaifanira kupiwa munhu aivachengeta vaigara vese. Anditika wani mai dai vakasiyaka vana kuhama anosara achivaona, nokuti panguva yavakasiwa vaive vadiki. 2 Bhaibheri haripe munhu mhosva ende kuchipatara vanotendera kuti nhumbu ibviswe, nokuti mwana anokura sei akaziva izvi nhumbu ngaibviswe. Umwe oenda kwake umwe kwake, asi pakaipa vana vemazuva ano vanotoda kamutariri, nokuti vana vemazuva ano vashata. Ndimaita natswa pachitongwiza. Munofunga kuti munovapatsanura mumwe achienda kwake mumwe kwake matwinza. Babati asiri matwins kana vanhu vapinda murudo kuti vadanana kuvarambanisa. Ukati asati vana kumamishoko
vanorohwa nehanzvadzi vachiita sei ikoko kwamai murovera ikoko ndokwanotiza achienda ikoko ndokwana apinda zvake nemwoyo. Kanyemba naBhozhongora ndakateerera hangu kubva kuvamwe kunana Mutongi Gava ndiri mwana wa Sabhuku Chingwe kwaGutu kwa Makore papenga udzoke ndini Saratiere Chingwe mwana wa Sabhuku akateerera zvake. hapana here zvamungatibatsire nazvo panyaya iyi. utori Sabhuku unonzwa dzichitongwa kaisi ndimi vakuru venharaunda izvezvi mndara achiti ndione ngori panyanga Sabhuku matikudii Saratiere Chingwe tithandize tibve unititaniko naichichokera akapa chinoi 10 minutes to 11 ndopafika nthawe pali manje tirimo mkati machirongwa Bhozhongora segment pano pa National FM ni mchemero wa Kanyemba Bonzo pabodzi kana Washington Maremera aka Bhozhongora kuchoka Monday kapata Friday 9 to 12 musakushow kuti Zimbabwe Agricultural Show 2026 yayamba ntsiku ya lero uno National FM inenge ichitsudzura kakubvaka kuzasi 2026 ayi wakati nokukwaka emese kuti tizofadaya tozoliya mdododo uyai tinenge tiriko tidodododedza tidododo tiriko tichakudzai kuti tinenge tichitsudzura tiri papi. Yes karirani pafupi babesabhe fafedza ichimwe icho kwadimuri yaZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza ndikutsudza dziri matima nawo senyika ino wambuka seko agogo everyday is Friday girl to our son Rebecca Foster chimuti wakabata sahura mukuru mukoma KB kuri murandakadzi anonzi iye Messi Mishi zvikanzi unondiudzira Kanyemba Bonzo yebo kuti munozviti muri varidzi vechimuti hapana chamunoziva mei makazvivharira mukati bvunzai isusu kunze kuzvatinoona nezvatinenge tichida. ari kupi Messi Mishi ari mufidelity apo zvikanzi shoko rangu rarida kuti ngokuudza nderekuti kuzokwazisaini kundikwazisa zvenyu but kuti mukwazise sekuru wangu anonzi Seboots andazokusona Boots ari mufidelity imomo kungoti kwanzi nemuzukuru wenyu Messi Mishi kwanzi sando dzenyu asi usakangana kuti kuna Kanyemba mangwanani kutorera basa ndobva hapo ndipo ndasangana anonzi Ranga Muriri mukomana anenge ari paDZ rengi pambari apa zvikanzi naRanga Muriri matwins aida ari vana vangu ndombogara nawo pasi nokuti kwanzi ndakakura nchiti ndorema but ava vandiremera kuremera chaiko vandiremera. Honorable Isaac chinoda kufa Shamba North vakachibata kuti dzwi icho kwadimuri yaZimbabwe ndiripo wamukaseko Junior Shumba chimuti wakabata uri pagokwe pane mashami ipapo wamukaseko Edith Muzimba kumete bizere kwa Bulawayo Inspector Chakanza chimuti wakabata kuti dzwi wamukaseko timu rangu rakabata chimuti kwanza ndichisiye ranga padizetapo pamwe chena chindrot Peter Zulu iriseko akomanda veSenior Ties chimuti wakabata chenge masara madambosi pachenda mbuya wamukaseko Cecilia Banda pamukanda chimuti makabata kuti Sabhuku Karamba Edith Muzimba kumete bizere kwa Bulawayo chadhogota mimbebere Edimo Manu chindoma kufa ndimwari chimuti makabata kuti paka baba tidakurwa muzukuru sekuru nemuzukuru dakurwa sekuru nemuzukuru baba paka hey mapindira pa hey ndapindira muri yaZimbabwe panonzi ipo pa guruve yandiri kupinda muri yaZimbabwe ka ndati ndikuzivise kuti kune nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekuguruve kwa Chief Chipuriro kune murume anobva munzvimbo munonzi Manyamusele akaenda kune rimwe famu rinonzi kwaMuzengei ndoko akaenda kunoshanda ikoko aenda kunoshanda ikoko ndobva asvika akadanana nemwe mukadzi achibva mudza kuti andina mukadzi ndorora mandege Paulo Manseleta murume akaenda kubasa ndokunoshanda ariko ikoko ashanda ariko ikoko ndokubva asangana nomwe mukadzi papurazi raishanda ikoko adana nomwe mukadzi ikoko ndokubva amuudza kuti nini andina mukadzi ndobva vadanana akazodzoka kumba kwake adzoka kumba kwake ndokwaari izvezvi inzwa iZimbabwe zvakaitika adzoka kumba ndobva asiya mukadzi uyayo mukadzi yaona kuti ngwa murume wangu aenda ndokubva atevera ndokubva asvika kwako kwaipamba murume una mukadzi asvikawo ndobva amutsvakira pamwe pokugara pasiri pamba apa amutsvakira pamba pasiri kugara mukadzi uyu anga akuuyawo pamba ipapo mushure mekuti murume uyu anga kuratidza kuti mukadzi uyu haamudi iye ane mukadzi wake so mukadzi uyu anga kutogara pasi pemuti vamwe vakuru vari munzvimbo vakasvika kati hei tora munhu apinde mumbo zvii zviri kuitika uchigarisa mwana vanhu panze ndokutanga kuita sekunetsera mwe musi wavaenda kucheche vachidzoka murume atanga kunetsera nemukadzi uyoyo mukadzi uyo achibva tasenge angodhonza hembe
iye murume uyu murume ndiye D pasi kusora kwasoro adona pasi murume asitsika kadaro haachagoni kutaura haachagoni kana kupokonyuka vanhu vakamhanya vakazama kuita seiko vakafunga kuti mukadzi uya nezvaaita kurara kwaakaita achibvanzi nevamwe vanhu maprofita auya emuguruve ane zvaari kuzama kuita vari kungoti pane zvatiri kuhaka maybe zvaitwa nemukadzi uyu mukadzi uyu vamwe kama achibva vashedzera zvikandizvo tiri kukumbirawo pazuva ranhasi mukadzi uyu ari kudzingwa uyoyo ndiye achapinda mumba kurara nhasi nemurume uyu kuitira kuti kana pane zvaita murume amuronore right vachibva varara vese kusvika nezuro chibva zvongomuka zvakadaro nanhasi uno zvingori zvakadaro apa mukadzi uyu kwaanobva haazikamwe murume uyu hama dzemukadzi uyu haadzisivi so kutaura kuno kwatiri nezuro chitaura nakansela vanongoti totoshawa toita sei murume uyu akangodaro akangositsika kadaro baba Isabel mati chii chakaitika kuguruve kune murume akaenda kune rimwe prazi akanoshanda ane mhuri yake ndokunonyeba kuti handina mukadzi anyeba kuti haana mukadzi ndobvadana nemukadzi ikoko akagara vese achibva asudzuka kupi achibva asudzuka kumba kwake adzuka kumba kwake mukadzi achibva atevera azobvona kuti mukadzi uya atevera ndokunotsvagira pamwe paanogara pasiri pamba ipapo kusvikira mukadzi uya azouya pamba mushure mekuti murume uyu angakuratidza kuti mukadzi uyu hamuita sei hamude ndokutanga kunetsana murume ipa akangodhonzwa bhachi nemukadzi uyu achibva adonha pasi ora achibva sika murume ndiye akadhonzwa bhachi nemukadzi uya nemugirlfriend murume achibva sika achibva dona kusika kwakaita ipapo ende akatanga kutombogara kuti anga akuda kuuya pamba but murume asingamutenderi papo achitogara pasi pemuti vamwe vakuru vakasvika vakati mukadzi wari kugara samba sakoyo atidi nyaya dzakazvipa mangwana itai kuti munhu apinde mumba mugadzirisa nyaya dzenyu kusvikira vazoenda kuchechi koko achibva kuchechi koko adhonzwa bhachi achibva adona kusvikira murume uyu adonha pasi angosika akadaro usiku hwese vamwe vakati aiwa tsvagidza maprofita akauya achishemedzera kuti ari kuhaka dzimwe nyaya dzinoenderana naamai kuchenzi bhegi ramai ava rine zvinhu zviri mukati kusvikira izvezvi vamwe vazoti aiwa kana ari mukadzi uyu akonzeresa paadhonza murume uyu anofanira kuti varare vese pazuva ranhasi usiku hwese anogona kumuronora but zuva richibuda nezuro rakabuda rakadaro so ndiri kunzwa kuti nhasi zvakare rabuda rakadaro murume akangosika hapana chiri kuitika mapurisa maprofita ari kusvika ipapo ari kuzama but chandisati nanzveko zvino chekuti vatora here munhu kuenda naye kuchipatara but vari kungoti tiri kufungidzira kuti mukadzi uyu ndiye acharonora munhu uyu but iye mukadzi wacho zvakare kana akubvunza kwezvinozvo akuita sekunonzi iye akurwara nenjere futi hapana chaari kuziva mukada kutaura naye anotaura rimwe zita ambotera kuita sei apa hama dzemukadzi uyu kwaanobva hadzizivikanwa so ndiri kukumbira vagari vari kuguruve mukati menzvimbo iyi kune vari kuziva nyaya iyi panzvimbo yazviri kuti iko zvinozvi zvapapi murume akunzwa sei mukadzi uyu mazoziva here hama dzake onde chii chaitika maenda kuchipatara here yapapi nyaya yacho nekuti murume uyu kubva nezuro anga akangositsika akadaro nai baba Isabel pakasika murume uyu vakadii kuenda naye kuchipatara ndo pasiri kuziva ipapo nekuti vanhu mupenyu here mupenyu ari kufema kusika kwakaita kasika sei kungoti ziso munhu achingobhoera maziso haatsukunyuke haana chanogona kuita kudya motomudyisa achimedza but zvokunyasoona kuti kutaura hapana ndizvokugomera kana uda kutaura nemasainsi haana kurova nezviwanda ipapo machi zvani amen kuvadii kuenda naye kuchipatara ipapo machi ndo pari kunetsa mukoma kuti sei vanhu vasiri kuenda mapazisa nambokwanisa kutaura nakansela vakati zvinhu kazhinji zvinowanzotungamirirwa nechi zvinowanzotungamirirwa nehama Zimbabwe machibva chakuguruve tsudzurani china icho kwadimbo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba pedza ndikutsutsura paka Harare Glenora C extension munzvimbo yemuGlenora C extension mune murume anogara munzvimbo umo vari sekuru pamba pake panogara maroja pamba apa hapagari maroja kwenguva yakareba vanobvapo imwe nyaya inoti maroja vanoti iwo ungabatidza laiti rako manheru kusvikira wakurara but kuseni zvakafanana nekuti uda kumukira 3, 4, 5 kuisa laiti mumba hazvitenderwi pamba pavanogara vachisvika vachitsvaga nzvimbo yekugara vakaudzwa kamitemo iyoyo kuti kudini hapaisiwo laiti kuseni paipai zvokumhanya mai kuti uri kumukira laiti mumba kubatidza laiti rinozobaka kwaedza asi manheru kana uchirara kusvikira pakurara shandisa laiti rako but kuseni usamhanye kuisa laiti chinofanira kutanga kubuda ilaiti rezuva ramwari obesapiwa anditi munenge muri murima uchidaka kuona kuti uda kuchinja kuenda kubasa mutemo upamba okay tobva tabva ipapo pamba murume anoshevedzera kuti vakadzi vakawanda munomu hapana wanisingazivi
ende anoenda kana pane waka bridge panodarika nevanhu panenge chikutambisa makumbo ake kudaiso vakadzi vachikomplaina. Tobva ipapo pane miti iripo iri pedyo yaanoti miti ndeyangu but pasiri payadi pake. Anoenda nesadza achinoisa pamuti wega wega. Sadza rinenge rakatobikwa rera osvika achisa ipapo ende vamwe vaitovaudza kuti inini ndimuroyi. Ndobva tonyora chikwangwani chakanzi muroyi pamba. Vanhu vachibva vazokomplaina achibva azoti inini ndinobva kubhikita kunonzi kwamuroyi. Ndosaka ndakangonyora kuti kuti John Muroyi. John kuti mureko kuti muroyi. +263 Zimbabwe inono. Aidodaka. Ndikukumbira vagari vekunzvimbo iyi. Glenola C extension. Nokuti zviri kuitika ikoko kune zvakawanda zviri kuitika. Zvine munana inoitika. Baba vanogara vega, hapana vana, hapana mukadzi, vanogara vega nemaroja anenge atogara ipapo. Asi kashomoti rigare kungopinda nekutodarika ichena. Nsima yani takura apaya waachenda akapasa miti. Ipapo manje ndiye anobika. Ndiye anobika. Ndiye anobika miti mingani inenge chiposa. Ende miti inopiwa iyoyo mimengoka. Mingani? Miti pane miti inogona kuita 4. Okay. Ndiyo inosvika inotorine time kuseni nemanheru inopiwa chikafu. Chikafu ichi chinodyiwa rine miti iri kana kuti? Ndo apapo pane vakazodarika ipapo. Vamwe vachiti vakaona sadza, vamwe vachiti vakadarikapo vachangobvapo hapana chinhu chavakaona. Asi iye akatongobika richiri kudziya pamuti umwe neumwe. Atiziti miti inodya here. Andakanyemba ndima kakura kudara. Aunza nyaya pachimuti ndiani? Vagari vemunzvimbo kuti takutosvika kugarapo, especially madzimai anoshedzera kuti no kana akutokwanisa kuudza vamwe kuti madzimai engise marumura hapana wanisingazivapo. Apo zvaanoita manje iye anoenda kunogara pamwe pane chibridge so ndo paanosvika kugara zvake pasitupu ipapo. Mari yake inopinda kandirendoti. Anenge achikutembesa makumbo so ari pachibridge ipapo. Maitere mukana ukuenda kunotaura nababa. Baba ndachida kuti nditaure nawo. But ndine mukuru wandiri kutsvaga munzvimbo umu kuti ndikwanise kunosvika naye. Imi mega mukwanise? Ndokwanisa. Kanyemba chi? 2 minutes past 11. Kanyemba na Bhozho. Nyaya yekuchinhoyi pane zvinhu zvitatu zvinoda kuti zviitwe. 1 nchamu shamu. 2 chipatara chibvise pamuviri nhumbu iyo. 3 jeri havasi vana avo ndinonzi Ruthi Mukucha pa Sodbury. Ndokupiko ku Sodbury. Iri kupi Sodbury? Handisi kuziva. Asi zvinhu zvitatu, 1 nchamu, 2 chipatara nejeri. Zvese zvinopi vanhu vamwe chete. Bhozho sei uchingoti Bhozho? Bonzo sei uchingoti Bhozho tsudzura mangwana toda kunzwa iwe uchitsudzura. Thomas Miriko kuAvondale. Ayo kababa Sabeo ndiwo anofanira kutsudzura nyaya dzavanouya nadzo. Ini ndinenge ndichitoteerera semi vateereri. Iye ndiye anenge anadzo. So ndosati timupa mukana uita sei wekutsudzura. Guruve musangoti tucha kuya kuguruve kumaprazi kwatiri moita chirorerore. Munosika isu vekukaroi zvedu tirimo muguruve. Ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Zhiwau pachingoma famu muguruve. Kwakondo. Kunonzi kwachiko. Pane famu randiri kutsvaga. Mukoma Kanyemba na Bhozho murume uyo ngatimukire kunyepera kwaari kuita ngaamuke. Ndinonzi Reverend Tobias Chitiga. Iye zvaakaenda uko achinokoromora zvaakakoromora obva asiya mudzimai akadaro obva adzokera akakumba kwake aiti tichapera sei. Sure obva amutevera amugirlfriend akatevera murume uyu akatanga kumushayinira. Baba Isabel iwe uri wakamudenda. Ndiwo wakamudenda. Regai kudai so. Varume vasadaro. Kanyemba zikanzi
Sodbury iri along Chirundu Road after Inkomo Shingiti Gere Kwaramba Kutafara vakachibata kachimuti kuti dzvi tinotenda ambassador Kenneth Masunda Chibondo Primary School Muzarabani vanga uripo parodi show angariti baba Yes. angaripo Roja ngaringobva pamba apa chinyarara nokuti zvepo hazvigone landlord vane mhiko dzeurombwa havo zvose nemubobobo ndinonzi Thomas Mateta ndiri kuno kuCape Town South Africa saka izvozvi pane maroja mangani pamba apa iko zvinozwanzi patori maroja 3 kutori ne2 akatobuda vakatoenda aunza nyaya ari kukomplaina ndiani vagari vemunzvimbo vari kuchema baba yes kuti isusu tine mhuri dzedu tiri muimapo kunyanya madzimai aiwa vari kuchema kuti hatina kusununguka apa vanoenda kunogara parodi panova ndopa pose paneka bridge ndo panodarika nevanhu vese ndo panoenda kunogara ipapo ya pakaipa tsudzura chimwe baba Isabel ichokwadi mhuri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzwa kuti kamatimana wose enyika ino ndinozva kuti chimuti munenge vakabata mhuri yezimbabwe muri mukati mekufamba nacho wamukaseko muchineri pichidzeva wamukaseko agogo everyday is Friday chimuti munenge vakabata kuti dzve wamukaseko washidira kuti iye mapisa Solani haripo pamapisa ipapo chimuti mutungamire mapisa akabata chimuti mutungamire Solani ari kumapisa akabata chimuti kwanza ndichisiye ndakachibata kuti dzve kwanzi ndiri kuenda nacho wamukaseko iri dzemuzimbabwe gumeti chimuti wakabata kuti dzve wamukaseko akabata chimuti vanonzi mai Brendo vakabata chimuti vari bika sadza vari mukati medzimba yekubarapo chimuti kwanza vachisiye vari kufamba nacho wamukaseko sejendi karamba chimuti vakabata kuti dzve kwanza ndisiye ndakabata kufamba nacho paka mapindira papi nyamandlovu yenyamandlovu le inzwa baba pati inzwa Zimbabwe inzwa chimuti kunyamandlovu kune nyaya yakaitika kune family iri kunyamandlovu yakukwanisa makore 7 years vachiti pagore rega vanoita mabiko kana kuti bira rekuungana kwevanhu ende vakawirirana kuti ungave mukristu ungave wechivanhu but tinoungana semhuri saka gore rakapera vachipedza kuita bira ravo kwakabva kwafa vanhu 3 vakuru 2 nemwana mudiki umwe chete ndopakagara pasi zvikanzi vakomana maitiro ataita aya muri kuzvifambisa sei muri kuzviona sei vachibva vafamba zvikanzi izvo pane kuganga nekubata kuripo zvikanzi asi bira hatisi kumira sei hatizi kumira ndobva vaudzwa zvikanzi muchaita bira pati pamuchaita bira mukaita zvekutamba panotofa munhu ipapo ndobva vatsvaga mumwe munhu vakati pabira redu ngauye munhu achibva auya pabira akati izvo ndoda kuti ndikuzivisei shoko 1 rekuti makaunganisa tapinda mubira tiri kukumbira kuti vanovhima endai munovhima musango musavhima mumba shonyangu kana muchinzwa ndiri kureva kuti vari kuona zvibatabata vanogona kunge vachimuka usiku vanogona kuchita mabasa eurombwa neuroyi but dai maindawo kunotsvagira kunze musatsvagira mumba musaravere padhuze ka so zvadaro achibva ati iye bira iri muri kurikanganisa chikonzero muri kuita nevamwe vanhu vasiri verudzi rwenyu zvikanzi munoreveiko uyu mwana wekwanhengu uyu ava vana vake ava vazukuru vake kana ndatora mwana wemwanakomana wangu ndikamupinza munzvimbo yangu inini ndingati mutoro here mwana wangu zvikanzi ndo zvamuri kufunga kuti vana venyu but pane pamusingazivi chikonzero pane ubatabata uripo Zimbabwe inzwai vakanzi kana maakupinda mudura vachiitira pane rimwe dongo revamwe baba vakafa muchipinde pagedhi ndichakuvhetai kunyange ndisiri werudzi rwenyu ndichikuudzai kuti ndiwe rudzi rwenyu uye hasi werudzi rwenyu vanhu vaakupinda pagedhi kupinda mubira iri kune vanokweda kuita iwo 8-7 vasina kupinda pavachinzi izvo hamusi verudzi oro ndikatarisa ropa riri kuramba inzwai Zimbabwe vanhu vainzi havasi verudzi iri vatori vana vana baba verudzi oro sokuti inini baba ndine mwana wangu inini achirambidzwa kupinda pagedhi mwana wemwana wangu inini achirambidzwa kupinda pagedhi achinzi ava ndisekuru vako but iwewe hausi werudzi uhu kureva kuti paitobuda mashoko zvakadii kuratidza kuti vakadzi vakanotsvaga vana kunze zvakare but pakabuda vana 7 vaitonza vapinde madzimai pakatora ndoita vamwe madzimai 2 akatiza zvokusapinda mubira achiti zvabuda pagedhi apa izvo zvatobudisa nyaya yangu kuti ndakatsvaga mwana kunze asi vamwe vakaramba varipo bira raitwa risati raitwa vanhu vakaunganidzwa zvikanzi tiri kuita bira pano nderekwamhofu iri nderekwasivanda iri nderekwasoko iri harizi kusanganiswa vakadzi vese vakaroorwa hamurambidze kupinda pano chikonzero makaroorwa muri vemhuri yepano asi mamwe marudzi hatimadi pano bira rabva raitwa zvikanzi izvo vakabata garai mataura mega kana musina kutaura hakuna akabata achapinda bira nevamwe nguva inenge ichita bira vamwe muchaenda kunorara uko kana kuti mucharara mega
bira raitwa mukoma KB pakangokona 12 kukodza usiku vanhu ngavarare kurara kwekoko tinoona mwana chikuti pasachirara pa vachiunganidzwa vachiita kiu yavo yekurara ikoko vachibva varara ivoko bira richibva raitwa uye achibva taura kuti ndakakuudzai kuti vasina kunaka vane zvibatabata vachange vakarara asi vakarara kudaro mangwana makuseni vanofanira kuziva kuti ivo vangakaita sei vanga vakarara patichazenge takagara padare taakutaura nezve bira tikapozoti rakafamba sei ende pane mumwe mudzimu yerudzi ichabuda ichitaura nezvainenge ichiita tichakuita kutaura mangwana makuseni saka kune vamwe vanga vakarara ipapo madhara saka chakazonetsa ndechekuti kune mwana grade 7 akaendawo akararawo pakarara vanhu vakuru but panga pataurwa nyaya ichinzi vachange vacharariswa apa inini bira rangu handiite bira nevanhu vanobata-bata wese anobata-bata kana kuti anomuka usiku achange akararako but pane mwana grade 7 akazorara nevamwe vakuru apa mubereki wake anga asina kurara but iye mwana anga akarara baba vemwana namai mwana uyu vachibva vati wangu ndingaita biki vangu kusvika mangwana makusemi but ndiri kurwadziwa nezvekuti kuti mwana wangu akarara apa pagrupu yevanhu vanonzi vanoita sei vanomuka vanobata-bata chii chiri kuitika zvikanzi ndichakuzadzisirai mangwana pane nyaya inorwadza pamwana uyu yekuti mwana uyu ari kushandiswa kutori nevamwe vanhu vakafa but munhu ari kushandisa mwana uyu ari pakati pevanhu vakarara apa iye pachake kana mukaenda kumwe kunhu haabatwi anenge achikunzi akanaka but changa chiitika ndechekuti waanoshandisa mwana uyu zvokuti mukaniona hamuzofambi nemwana uyu kuenda kwamunosonda kana kufamba after rofu dai maenda nemwana uyu maitonzwa mwana uyu achiita sei achinobatwa but mwana uyu anoshandiswa nemumwe munhu akararapa but ndinoda kuti munhu achamuka apa anenge achizvitaurira ega kana akataura kuti iwo taita nezveipano muchamubvunza kuti sei usingazivi zvachiitika pana mangwana makuseni vanhu vatopedza vamwe vatogeza vapedza manje zvikanzi taura kuti vanhu vaita sei vachimuka vanhu vachibva zvokuridzwa wisiwo ende nguva yeusiku iyo yakarara vanhu pane wisi yakaridzwa vanhu vakangorara pazoridzwa wisi vachibva vamuka vanhu vagara dare tinoda titaura nezvatichaenda pana pausiku tanga tine bira redu tine vamwe vabudirwa pane zvakachitorwa nemidzimu zvimwe zvinonangana nerudzi rwedu manzwa zvingani zvakamira sei mashoko mamwe aitoiswa kune vamwe vakuru vanhu ndivo vanga vakaita sei vanga vakarara tibatsireiwo zvikanzi hapana chandiri kuziva manga muchiziva here kuti manga makarara zvikanzi vanga vakarara but imimi semubatsiri vakudzwa nevanga vanga vamuka munofanira kuti muudze vanhu ava kuti vanga vakarara ende dambudziko ravo nderei saka vachibva vaisiwa mwana mudiki mberi zvikanzi mwana uyu ane kushandiswa kwaanoita ndonyaya chataka kutaura iwewe mwana iwewe pane baba vako varipo but ukanzi tsvaga baba vako ndino baba vako chaiwo chaiwo vaunogara navo nguva yakareba ndivapa achibva ende kuna baba vayo vanomumutsira zvikanzi baba ava ndivo vandofarira ava ende pane nzvimbo dzandofamba nditori nemwe nyika yandakambosvika pandakavabvunza kuti kuno kutauya sei vakanditi nyarara izvozve regai ndivabvunze zvikanzi nai baba kwatakambenge tiri kunyika yeyo kwaive kupi vachibva tanga kuchema zvikanzi ichokwadi mwana yo ndomushandisa but pandakaenda kunotora mushonga ndichida kushandisa ndaida kushandisa wangu mwana but chakandinetsa ndechekuti ndakazoona ndichishandisa mwana uyu zvikanzi imi makagara pa munotenda here kuti mune zvokuita zvikanzi tine zvokuita but isusu mishonga imwe yakawanda taitora chida kutsigisa misha yedu but taisaziva kuti pane chidi zvinomuka saka vanakomana vamakanga varipopo vakada kuita noise zvikanzi kana mukangoita noise ini panapa ndichamiri panapa saka ndakuda rimwe zuva saka ndiri kukumbirawo inini kuti musi wesaturday inouya iyi todana mambo ndokuudzai ndobva ndaenda kudzimba dzevanhu vanga vakarara kana manditendera ndobvisa zvinhu zviriko nekuti hapana munhu anomuka ega pa vane zvinotovamutsa mukavabvunza ipapa vanokuudzai kuti vane zvinovamutsa mukavabvunza ipapa kuti pavanga vari panapa mumwe nomwe anokuudzai kuti ndandiri kwakati but vanga vakarara panapa amwe mai vakanga varipo zvikanzi ichokwadi inini ndanga ndichitoona ndiri kumusha kwedu kwandakaberekwa asi vakarara ipapo zvikanzi musataura navo zvakawanda ngatimirire musi wesaturday toshaidza mambo kana kuti vanotipa vanhu vatenge tinavo panapa toenda mudzimba dzavo totanga kutora zvinovamutsa nekuti vane zvinovamutsa saka nyaya ikaitika kunyamandlovu chatiri kumirira ndechekuti musi wesaturday kana vatenderwa kuendera mberi ichaitwa sei but mubereki wemwana anga achishandiswa ndiye akabva asumuka ipapo zvikanzi handikwanisi kugara panapa kana veukama mune zvimwe zvamunogona kuita sarai muchigadzisa nokuti ndikaramba ndakagara ndakatarisa mwaona anoshandisa mwana wangu grade 7 kumuurayisa vanhu handinzo kufara ndingatoguma ndaenda kucheri ndobva ipapo saka pakaiswa dhete kuti musi wesaturday ndo pachashedzwa iko zvinozvo vachaenda kwamambo then kana mambo vatenda saturday ndo ichaunganidzwa vanhu avotendera but ivo pavakabvunzwa vakati vakatenda vachiti kana muchikwanisa kuona zvinotimutsa tinokutenderai kuti muite sei muende muzvitori mutibatsire but vanhu vakaita bungu vakarara vamwe vasikamwe doro vamwe vatori vanhu vekuchechi nyamandlovu so munhu uyu ari kunzi ari kushandisa mwana uyu wemugrade 7 ari papi ari kupi ariko ikoko mukoma atori mukoma wemurume ane mwana wechezi aishandisa mwana womukoma wake
veukama vari kuti kudini nazvo veukama ndipatuti kana zvinhu zvakadai zvonze inini mukangoita noise handikwanisi kushanda nemi mandishedza kuti batsirane mukaita noise kana musosada titiri pano bekuwa mambo anofanira kunge achiziva zvinhu uye zvemapurisa anofanira kunge zviziva zvinhu ndoita zvinhu pane andina mukangoita noise andimiri chikonzero mapurisa paanouya pano anotanga kuchekedza kuti munhu akaunganidza ndewapi saka pane noise pese andidi saka imi muchifambisa nyaya dzenyu bekuwa mambo woziva mapurisa woziva kana mapurisa akuziva ndoandoita nyaya kana vatenda tokubvisirai Nyamandlovu guruve hashtag uyo murume hasi kuramba mhosva chinyararire here uyo ngavugomupaka mucheka wembama akasaridza mhere toziva kuti aiwaka kuda kuti ari kuvharavhara kuramba mhosva chinyararire kwani yokamakosibanda ehe ndisamio chinorwadza muno kwai padombo shava zvikanzi mukadzi uyo kuguruve ane rudo runofendesa baba avo vakangonzi mwa ndiye pasi d avai chii chakapa kuti murume uyu asitike ndoparisiri kuziva zvikafamba zvakanaka ndichipedza kupana pabasa tikanzwa kuti achiri akastika tiri kusvika panzvimbo tangai paglenora c extension handitesi ngatibai tinotaura nababa ava apa si handitesi tiudzei baba kuti chii chiri kuitika inde ndine kamera no problem ndinotova interviewer landlord wekuglenora c extension haasi chizvaro chokugokwe here ari kuita kupoza neurombwa hwake asi ngazive kuti magumo azvo asvika ndinonzi chamunorwa chimisi pakadzambaira baba Isabel hanzi baba wekuglenora c extension havasi wekugokwe asi ugoko ndo Glenora C chizvaro chokugokwe ndo Glenora C iwewe kachamunorwa chimisi pakadzambaira akachibata chimuti kuti dzvi ko chamunorwa Janero ari kupi nai baba Isabel Janero chamunorwa Janero tinokukumbirisa kuti utibatewo kana uchinzwika pauri uri musiling here uri muchibagere uri pasi pemaineri uri kupi aiwa hazvitendero zvauri kuita izvozvo chamunorwa Janero po rikiti mamuka seko macid matikitivha ndinobva kwamuroi ini baba wepaglenora c extension vatipewo masiriasi kwamuroi kwaani vasada kutinzwa iwo maroja ngavabvepo vachazoona kazvidhafu ndabatikana ndinonzi mainjangire ndiri pahope zvinoitika munyika muno baba Isabel kuenda nesadza pamango kuenda nesadza pamango kufidha muti nesadza munhu haabvumirwe kubatidza laiti nguvai 3 4 5 zuva richibudawo kana zuva rikabudawo makutendero zvinoita here kugara nhaka hona dzevamwe uyo murume wekuhakwa negirlfriend vakastika dai akadzidza kubva panyaya baba Jacob kuVictoria Falls kugara nhaka hona dzevamwe uyo murume wekuhakwa negirlfriend vakastika dai akadzidza kubva panyaya yegrosari angadai ari gwindiri manje akaisa zvimete munzeve pazvaitaurwa zvemijoro izvi zvine misodzi mumatama ukapusa unogona kutochemwa rufu chairwo ndinonzi ba Jacob ndiri kuVictoria Falls ba Jacob varudaka kutora ruoko rwaprofesa Melanzi wokubulawayo yes makusijavuka avasiyani avazvengerere vanoreva nemo pane vanga vachitsvaga nhamba dzimubatsire uyo akabatsira kopi kunyamandlovu bozhongora pachapera akakutaura gogo chihoro mobva matora nhamba dzacho kuti munzwe zvakawanda zvakaitika kupi kunyamandlovu legezani katendera patsogoro kanacho chirongwa KB naBozho mukomana uyo akatotadza panoda kumirwa amai vatovaka murwere plus nyaya yokupondwa futi itaipfo kuti mashasha yose ndinonzi madzibaba Denford chari paGlenara estate chakabatwa chimuti aiwa baba Denford magariro Denford chari vanenge vakachibata rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini panapa kuseka kwa WhatsApp hanzi kudini ko
Bosho na Kanyemba zviri pachena sadriver wetractor uyo wekupa muti sadza akaromba kuMozambique tete akabikwa mudhiramu uyo ndinonzi Innocent Manyoso pamvuri weZebra Cross. Munokwadzisa Bozhongora mashoka muri kutaurayo munokwadzisa Bozhongora ameno zvenyu. Tiri kudaka kuona akasadza rakaiswa aka pamengo riri pamuti ndozvatodaka kuona aka pachannel kana paFacebook page vateerera vanenge vakamirira abaisa rutiko ndiani mukuru ndiani gogo vawiti kwarusambe vakachibata chimuti ati ndi munodzifambira aiwa ndotaura nawe yes makadeko baba ndimi kamune nyaya yasvika kuchimuti vanhu vari kukomplaina kuti sadza pamuti apa muti unodya here chii chiri kuitika uye vese vari kumbogara pamba penyu vari kuti makavapa chi mutemo wekuti 3 o'clock madanda kucha hapana light inoita se rinobatidzwa apo munogara zvenyu pabridge muchiedzera kuti hapana wamusingazivi muno muchingotamisa zvenyu makumbo yenyu ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyangutana 5 minutes to 12 Monday 24 August 2026 makabvataniko kanyumbo kuri kutsamura kwa Nelson Chacha zvikanzi tendai magamba inde timpasa kutenda kuganyurira patiwo kana magamba mukati mwa dziko raZimbabwe amweoka anaenda kamenya nkhondo yakutsudzuka kwa dziko lino. Baba Isabel pane message iri panapa nenyaya yekuguruve yamataura uyo murume wekuguruve akatorohwa nestroke ndo zvainoita ndinonzi Mudhara Kambucha paskido kuChinoi. Yes anza akatostroka murume uyu kuti akavhunduka nezvakaitika. Yes ngava mutore vaende naye kuchipatara. Yes zvakaoma ngavamhanya naye kuchipatara kuitira kuti aite sei abatsirwe. Thomas Mabachi paDonaini extension 6 kukadoma takachibata chimoti kuti dzvi iri kupisa kadi kadoma nhasi. Isaac Mungazi kuBotswana representing Chihota Masasa village 5 patsvarai tiripo pachimuti ipapo hatibvi zvokumhanya. Isaac Mungazi ari kuBotswana. Tiri kubatwa neanonzi Shenkeo construction kwanzi takachibata chimuti kubata kuti dzvi kwanzi pese patinenge tiri kwanzi izvo mabatiro amunoita chimuti ndo mabatiro atinoita. Ari kupiko Shenkeo construction anorova Harare Chinoi Karoi kwese anenge ariko akachibata chimuti zvakachimboshedzera kuti handichisiye chimuti ndikachibata anenge aripo pese panenge ari unzo ndikabata chimuti kuti dzvi kwanzi mabatiro angu ndo mabatiro echimuti. Pane chimwere chasara Baba Isabel chamungatsudzure tisati tapedza chirongwa chedu icho kwadembo yeZimbabwe ndiri mukati mekufafaidza ndikutsudzura zvichika matima nawo senyika ino. nyaya ndoda kutaura pana pamhuri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Chihota. Kunzvimbo yekwaChihota kuna amai kana kuti mbuya vane makore anodarika iwo 105 years vanga vachigara mukati meguta reHarare. Vachigara mukati meguta reHarare vachibva vaona kuti akukura kwavaita no zvinhu zvavo zvichifamba zvakanaka ndoda kuti mundiendese kupi mundiendese kumusha. Vaendeswa kumusha vachibva vatakurwa nevana vachibva vaendeswa kumusha kunova ndokustendi yavo. Vasvika kumusha uku mukoma KB kwanzi vachibva vati iwo ndiri kukumbira muende pachikoro chakati cheprimary chiri muno maChihota. Mukasvika pachikoro apa muti wamuchatenga kuona kugedhi muti iwoyo muti uyu ndiri kunikonesa kufa. Muti uyu ndakausimiswa nemunhu anga ari mutungamiri wemwe kereke asi aita zvokurapa futi. Ipapo ndio pandikaita nyaya dzekuti ndisafe ipapo. Muti uyu unoda kutemwa. 2 vari pamba vakaiswa panze vanoti muri kuona muti uyu unofanira kutemwa. Kwozoitwa zvimwe zvinodzvarwa murwizi zviripo. Kwozoita ripo rinonzi zviya zvekuti kana miti iri musango pane chinhu chinongomera mumuti chokuti chinongo muti uri green wakaoma chinogona kuita green chinogona kuita green. Icho chinochitika zhinji tochiti handizivi tochiti chii chinongomera chiri choga so hachina midzi yakawanda chinoita chinongoti pamusoro pemuti chomera pacho chiri choga ichocho. Ichocho zvakare kwanzi zvinofanira kuti zvitemwa. So veukama manje vachibva vati ndiani anotema miti. Gogo ava vakura sei? 105 years. 105 makorokoto nokuchengetwa gogo naNyadenga. Ichokwadi 105 apa vanenge vane imwe nziyo yavo yechechi so inenge ichingoimba so. Muri kuti vari kwaChihota uko
vari kudza vanhu kuti endai pagedhi repapuraimary chikoro ehe munotema muti muti uripo ende Ndakaudyara. muti wamunotanga kusangana nawo ipapo ndiwo muti wachona iwo ende ndini ndakaudyarisiwa nemufundisi Nengi iwowo muti iwowo mufanira kuti muuteme ndokuti ndife vakagara panze vanenge vachitaura kuti kudini pamba pawo zvakare muona muti uyu unoda kuti utemweyo muti werudzi runobva maropa uye zvakare une chinhingi chiri mudenga ichocho vamwe tinoti kana chinowanzoitwa nemuti wakura seri kunzi zvinoreva kuti muti waita sei wakura ichocho mobva matema nezvimwe zviri pamba ipapo zvikatemwa izvozvo ndofunga ndinogona kuzorora but vaukama vari kuti ndiani anotema miti baisabel muri kufunga kuti zviri kutaura gogo ndizvo here zvinofanira kuitika kana kuti vari kutaura nokuda kwekukura kwavo ndo pasingazivi vanhu mukoma kebe zvinogona kunge uri kukura ko kana kusiri kukura chiri chokwadi anofanira kutema munhu akaita sei kweyo gogo wanoda kufirei wada kuenda kupi no ndiwo vari kutaura nyaya dzavo vari kuziva nekukura kwavo vatisiumo gogo wada kuenda kupi tichiri kuvada isu panyika yes muti wotemerwei kwanzi nguva yangu yakwana asi chiri kundikonesa vari kurwara here gogo gogo vari kurwara but kurwara kwachoneka kuya kwokuti muviri wadi waneta munhu akura chete okay alright aunza nyaya panational fm ndiani ndive kukamba wachona vavoti isi tiri kutya kunoti kunotema muti uri kutaurwa muti uri kutaurwa uripo here uripo iripo yese iri kutaurwa iripo wepamba uripo wepachikoro uripo boys dzechimuti muri sei udzai vanhu vekunyamandlovu apo kuti siyanai nevana itai mabasa enyu usiku mega ivo varoyi kudai vambosungwa 45 years muprisoni nokuti vanyanya kufadaya kwavo vamwe vanototemba nazvo zvekuroya nemutsoka mhuri yekwa 11 daniel ndini tafadzwa daniel kudewedzo kwarusape vanoudzwa nani icho chinomera pane umwe muti kwedu okay havanonoke icho chinomera pane mumwe muti kwedu tinoti gomarara remuti ndichocho chaicho ngomake ndizvo here gomarara chaicho kb nabhozho rinonzi gomarara oro parasite pachirungu rinonzi kache from south africa aiwa vaonera ndiri kufamba okay regai kati tiverenge meseji yacho yakazara okay ndiri kufamba ndiri pasi pemumvuri wasekuru nemuzukuru bhozho nakanyemba ndapota ndisvitsirewo kachikumbiro changu alright regai katizoiverenga meseji iyi manje wamuri kuda kuti tisvitse chikumbiro atombomuzivika munhu wacho atombomuzivika munhu wacho alright regaika tinzwe kuti zvakamira seikwa mupfana uyo anojairira polisi mupfana uyo anojairira police get busy ndinonzi tinashe mupengo pachitongwesa okay tiri kukumbirawo kakuti mbobatsira ka mhuri ina gogo vari kwachihota toita sei totema muti here iri kutaurwa iyo madhiro ndiwo akavadzikamisa caps yakadhirowa kuzoti liverpool yakadhirowa gogo avo havarwari vari kutotaura chokwadi chavo ndinonzi baba mhare danga mvura mutare takachibata chimuti okay hanzi koma ramuti iro ndine podumba kubhindura aradi ya koma ramuti ambuya avo vakadyachi koma ramuti ndosaka varotaura kuti muti ngauite sei ngautemwe kudonha kwemuti ndokudonha kwavo vakadya makoma alright yes please musati maenda itai pfo kuna misa rumungwe vari pakuwadzana 1 vari pachimuti now ndinonzi albert dzakatira pakuwadzana misa rumungwe po rikiti vo kanyemba nabhozho muti uita sei kanyemba ona kani zvaita whatsapp
platform yathu. Okay, sorry like yakati mamessage acho abvastika. Tine chiziviso panapa chiri kuti icho ndinonzi Blantina Wemba, ndakarasikirwa ukane bhegi rainge rine passport nehembe, ndaibva kubhindura ndichienda ku Mount Darwin. Kana paine akarinhonga bhegi iri, please ngandibatewo panhamba dzangu dzenhare dzinoti 0779 409 303 0779 409 303 0779 409 303. Ndi Blantina Wemba uyo akarasikirwa ukane bhegi rainge rine passport pamwe chete kane hembe, aibva kubhindura achienda ku Mount Darwin. Kana pane akanhonga bhegi iri, please ngabate Blantina Wemba panhamba dzenhare dzinoti idzo 0779 409 303 0779 409 303 ndidzo namba dzamunobata ka Blantina Wemba. 19 minutes to 10 ndipo pafika nthawe pali manje tichipasa kakutenda aikona wense arabwera ku road show uko kumuzarabani north apo pompo tikanapatana kana radio Zimbabwe ntsiku ya Ngobera kusanganisira kavana headman Chafesuka. Tinotenda headman James Chafesuka aikona zvanga zvakarongeka. Ambassador Kenneth Masunda aiwakani Teresa Mantega, yes, pamuchete kani yanaye ukaika chaso wense akaliko akatetekera bzikaitika kumuzarabani north. Kustepo Karamba wanga waripo. Kustepo Karamba ichi chivutisi ai wakati ndokutendai ai wasidokuzwa ngazvirambe zvakadaro muzarabani kumajaivi kokaona vakomana vemagitari big boy Mr. Muzarabani ya aiwa notsudzwa anochitsudzwa tinokutendai vadiwa vateerere kwatisati tasvika. Aiwa tiri munjira kubwera, leaving no one and no place behind. Jena George pamhondoro kwadiura arachipata chimoti Jimmy Jewelers paKuala Park uritani koshingiti gere kwaramba kutafara right pamitambo yakatambwa yeKasolaga Premier Soccer League pakupera kwesvondo yakapera yakadai Moz FC yakagogodza ZPC Kariba 4-1 Pangoni Stadium. FC Platinum ikarova Agama 1-0 kumandava. Simba Bora ikarova ne Scotland FC 2-1 kuwadzanai. FC Hunters ikarova ne Hard Rock 2-1 ku Rufaro. Bulawayo Chiefs ne Caps United vakadrowa 0-0 ku Luveve. Till 1 ikarova kane Triangle United ika 2-0 ku Ascot. Kuzoti Manika Diamonds yakarova kane Ngezi Platinum Stars 2-0 ku Sakubva. Zvinakumira zvakanaka kuchikwata cheManika Diamonds. Iposo Highlanders amashola nyama vakagogodza Herentals College 2-0 ku Babafield Stadium. Then Dynamos iratendemuriwa panyumba dzuro na Chicken Inn 1-0 baba Isabel. Hama dzedu dzozorora rini ndedzipi kwedzi? Dynamos asi muri kuzivira kuti Dynamos iri pamusoro penyu palogo. Aiwa iyo yakamboendawo pamusoro. Dynamos iri pamusoro peCaps United palogo. National FM pamusoro peCaps United. Kotiri borero. Ingoti utora sports tech wani. Ndakamira ndiri ku National nasi. Abayisabe musakangana kuti mari yakarohwa futi kamuri kutaurisa neti. Okay. Asi mashoko ari kutenderera. It seems as if supporters Scotland FC mabviravira havasi kufara ne maraidziro kana kuti makochero ari kuita ka Nomara Mapeza. Yeah. Para kunyunyuta kulipo, para kung'ung'uzika kulipo kwakuti Mapeza ameno zvari kuita musarudziro ari kuita kama players vamwe havasi kufara masupporters patorika ne videos ari kucirculate pa social media platforms masupporters eScotland FC vachivava vachinyunyuta vachidya marasha vaone iko. Amen. Zviri kunzi vamwe vari kuti Nomara Mapeza pane maplayers akatengwa kubva kunze kwenyika avo vari kugara pabhenji. Mamwe maplayers anenge ari muground
piwa ka time yakawanda asachona kuti player iye akatotsva mafuse haisi kuperforma masupporters vanoona futi vanenge vachiona vanenge vatobvisa mari dzekubva muhome chekuti tida kunoona bhora redu saka amene kuti zvichafamba sei pakadaro baisabheo totarisa kuti iyo Scotland ndiyo iri pamusoro pelogo 27 games 57 points. Number 2 Hard Rock 27 games 54 points. Number 3 Ngesi Platinum Stars 27 games 47 points. Number 4 Dynamos 27 games 46 points. Number 5 Right Herenchos College 27 games 45 points. Number 6 Caps United 27 games 43 points. Kuzati number 7 para Iposo Highlanders 27 games 41 points. Ndio kakumira kuraita kalogo yatu kufika pa number 7. Musakoshwaka kuti mitambo ya 2026 zifa muno mutapa challenge cup iri kuendera patsogoro pamwepo katiri kupita kamu round of 16. Round of 16 yatu inenge iramira tenepa. Ndiri kuona kama fixtures yatu yansanganisira ka chipani cha Cape United chimwecho kachichirimo nokuti kawana Dynamos wakato buda kakudhara ndichoona kakuti pane zvikwata zvinosanganisira ka Ngesi Platinum Stars ichatamba ne Herenchos College, FC Platinum ichatamba kane Black Rock, kuzoti Chile FC versus Bulawayo Chiefs, Jordan FC versus Hard Rock, kuzoti FC Hunters ichatamba kane Hwange. Mutambo wachakupaika live kubvaka kupapa kubvaka kuBulawayo, kuzoti ka Triangle United versus Blanket Mine, Cape United versus Manica Diamonds, then Scotland FC versus Moors Under 19. Ndio kama fixtures ya 2026 zifa muno mutapa challenge cup round of 16 men's fixtures na 0781 383 340. Ndiani munangu aripantedwe. Hello pa National FM. Yezika nyemba. Ndiri right makadiko. Aiwa ndiri right kuse kwa rari. Mushe tutaona nani kwa hapo? Ya ndichaona makuerere. Kwa Bulawayo. Ya. Konja kontutu. Kontutu kushapa. Ya man. Tinotenda mukoma. Kanyemba nyeyo. Unoza zvibitika munyika ka. Zvakangooma unozoti vana vanoita zvinhu zvinezvi. Anotaura kuenda kuizama kuexperiment achino tozvishaya unoziva. Ende zvibitika dzakawanda zvinhu zvakaita zvezvizvi. Kunongoti vabuda pachena zvazikanwa asi zvibitika zvakanyanya. Hatizoti chii chiri kuitika nevana. Imi mafungiro enyu chii chiri kuitika, chii chiri kukonzera kuti zvidaro? Ndosati kutoshaika chaizvo kuti vana vanochivana kuzochivana vana munhu mumwe chete hamene kuti chii chiri kuitika ende zvinotovhundutsa toita but hapana mombe yecheka ukama ingambobviswa pakadaro apa hayi mombe yecheka ukama yacho inobviswa woita sei hapana zvakadaro zvotomboitika mukurarama kana ngavaparadzanise vana vasagara irisa. Saka kana pakatisaita mombe yecheka ukama ipo pane mwana panoitwa sei? Chandinoona ka vana ava kutotaura chokwadi kubva zvino ngavagare umwe kwake kana kutoenda kumatare chaiko kwana chief chakunyatsotonga zvakanaka nyaya vana chief votaura kuti panogadziriswa sei nokuti patoisviba mumusha imomo. Musha wasvibawo? Ye musha watosviba zvakutoda madzichangamire chaigogara pasi even nzvimbo yacho yatosviba. Nzvimbo yacho yatosviba kadi vamwe vanogona kutozogumisira vachikopawo futi izvo zvakadaro seizvo zvezvo munharaunda imomo. Saka panoda kuti madzishe vagare pasi nemhuri poitwa chivanhu panofanira kuti pagadziriswe panhu ipapapa zvakasimba patoshata kanyemba pashata unotiretina mai kuti ndokupondai inoitori mhosva yakatozvimirira vane mhosva ngani mufana pada kuti pagadziriswe zvichiri padhuze nekuti unoona vana mazuva ano anotaura kunge anotaura sekutamba ndira asi kutozwa kuti mai vakaurawa ndizvozvo. Vana vacho hamene kuti vanenge vachizvifambisa sei. Saka pada kuti pagadziriswe madzichangamire ngavakurudze kuona kuti pabirwa pabatwa nyaya zvakasimba kanyemba. Izvozvi nyaya yatobuda kapachimuti pamwe akatoteerera ari kuchinoi. Aiwa madzishe evhera nenzvimbo zvese vakuziva pari kuti nyaya iyi inofanira kuti igadziriswe. Zvanofanira kuzoramba achiteerera tozoinzwa kuti tazopera zvakaita sei nyaya iyoyi. Aiwa tinotenda maita basa ingomusai vaviri vatatu. Ari kandimutsa baba namai vari kuwedza kwaruzani kwamajeka ndovamutsa nanasekuru vari kwanyarambi vese ndovamutsa kuzvihambi nanatezvara kwamazima vese ndovamutsa nemudzimai wangu Melody nevana ndovamutsa ashasha ndokumutsa yakomana muri sei aiwazvavo nashekmeni matono naregai Samuel Gwaya namudhara gweja muri sei nevamwe vese vana kotorawo
aiwa muswera bhowa kumwana tinotenda maita basa mukoma kobulawayo ikoko rega tingotora kamwe mutereri live then motsudzura chimwe baba isapi. Hello National FM chimutisho. Haro Bosho chirife. Makadiko mkoma wangu. Mushariseko kayemba uyu. Anoone ndiri padhuze. Aiwa hapana. Bosho. Hanzi pane unoona wamuwana vari kukwidza vabereki vavo ndege wozota wamuwana kukwidza vabereki vavo BP woti mwana wakazvarwa shuwa here mani apo tichitarisa kuti munhu akapedza nyora form 420 last year wana wachiti hasati akwanisa kana 18 years kamupana but antoni akutokwanisa kutaura mashoko anotyisa achitaurira mai wake haasi kutsvaga kufamba neyanonzi chimasaga here yaipfeka mauya here dandabotso kutandabotso bhozi yakakutambira manje akutambiro mufana uyo ane mhosva dzakawanda maonaniraita bhozi kutopromisa munhu rufuga itori mhosva akazimira pane zvaya bhozete ivavo vari tu vachiwese vanotonde mhosva zvataura mambo kuti vanofanirwa vachipinda mukati vanofanirwa vachitopinda mukati obviously bhozi mafuna vanofanirwa vane mhosva zvekwana mambo kozeta muda dzekumapurisa bhozi mukana anogona kunge akatobatwa chibharo ipapo vanhu antoni nyaya dzake dzakabhozi nyaya yakafana neyo kutoti anopromisa ama yake nayo yakafana neyo zvinoda kuti kana hanzvadzi yake sese kana yakatoudza kuti iwe zvandiri kuda kuti ndikuite ukatongozviramba ndikutokupromisa zvakati anongozviona mari saka hapana yakafana neyo kana zvokuti anzi kucheka ukama izvo kaizvo hazvokuti anzi anobviswa uyi hazvishande zvakadai so bhozi iye akanyatsozvati tatocheka ukama tisira hanzvadzi nanzvadzi matomuvhurira nzira chaichaiye kunyatsozvati hapa zvangu aichisira hama yangu aichisira hama yangu hapa ndakunyatsopesa zvandinoda bhozi haisira hama yangu saka apo ndechekungotiwo kana zvichitokodzerawo ndezvekungotiwo wakufanenge musikana yakabatsirwa wozoonekwa kuti mwana wacho ita sei wechengetwa naanani zviri kuti anzi kubvisa nhumbu zvachatomboshanda pakadai so hazvichashandi but kune vana vakateerera tasvike pakuti zvodai so kana zvinga zviri zvekuti hanzi pane zvatikuona mafoni kana anga ari madrugs ngatisiyani nezvatuita aiwa zvinotombonaka kune mwana wakabereka unozokwengura mubereki kuti asendakaberekera nhamo here kuti uberekera kutambudzwa shuwa nevana wakazvara zvakaoma mukoma zvakaoma kanyemba makata basa karova basa panonzi pachipa muzarabani mazuva ano wangofamba kanetv kaneuyu neredhiyo kamhomwe tanga tingokuona izviri Z plus kacha chirungu kamazuva aiwa tinotenda mukoma ingoti turu vaviri vatatu ndekutanga ndoda kumusa baba wangu anonzi Fani Chingoma mudhara asingataura akazvinyararira zvake musawo mudzimai wangu anonzi Alina Chirata nemhuri kwaChirata kwane Gomo kana tezvera wangu wese tongoti mubereki wese ari muguru wega ndatezvera wangu makadiwa gara ise kuguru ndozomutsa kugara kwaMajor Brown nakagara kwaula famu na Mdara Gweja tichaona makuwerere tinashe Gotora Addington Mupwanyi ari mafuta neaslice naSusan Murindi maita basa ngoma kanyemba namainosta naBeka Foster maita basa 0781373340 kana 0781383340 halo National FM yes kanyemba bozo na bozo zviri sai ndiri bro wakomana gogawa wana dementia here pamwe yangu wa dementia kurwara pamwe bosi vanhu kana wakura kazhinji kacho vanenge vakutoura zvezvi ndikuona muroi kana kuti ndakuda kuendeni ndikuona zvakawanda zvanenge vakutaura saka panenge pachida hwani kuti wakamboendeswa kuchipatara 2 potsvagwa mubatsiri anoongorora kuti zvakutaura izvi ichokwadi here adzozi panogona kuva pamwe ichokwadi kana kuti hadzisi chokwadi ndo mafungiro angu pakutsvagwa mubatsiri anoongorora nyaya iwe woendeswa zvekare muchipatara okay ndofungwa dzangu aiwa tinotenda vaita basa Aleke Gweja zvikanzi gogo vanogona kunge vakura saka ngavaendeswe kuchipatara uye patsvagwe kamubatsiri anokwanisa kakuvabatsira kagogo avo halo paNational FM Mankose chiko chinoitwa nemambuya nemadzisekuru ekuwadzana neiko
ini sekuru agara pabiriji vanopfuura nemunhu wese sekuru adaurawa makundwa aiwa kabati nyika yakasununguka kana we are celebrating 46 years nyika yakasununguka zvekuti munhu aukunzwe kana wakagarapo wakagara kuti wakagarirei nyange wakada kubva makusenika but sisi semadzimai katachema-chema kuti munhu matambise aita makumbo atikaona munhu tichibatsiraiwo aiwa hapana madzimai vacomplaina maroja ndo vacomplaina madzimai emunharaunda sei muda kuzengesa zvanzi navabaisa dhoyo nemadzimai emunharaunda ati baba vari kutambisa makumbo avo pati kudarika unoda kuzenga zvinhu zvataurika pajekerere nyika aiwa okay itai so amainosa madzimai vese vanogara kuglenora c extension vanosangana nedambudziko rataurwa nabhozhongora kuti vari kusangana nedambudziko rababa ava tibatei titaure nemi vatoriko mwatononga tichaizva mukana yekunyorera nekufona asi vatoriko saka poitwa sei kutaura chokwadi nyika yakatariswa saka toita sei ivo baba vafana kuendeswa kwamambo havandenoreurirwa zvinhu zvavo zvese kudanzi yesadza pamutizvo kuda kuitisa nyika mango yakambodzika sadza kupi kuglenora c extension hakuna mambo variko makuru emunzvimbo zvataona babaisa dhoto vachitya kuenda vega vada kuenda nemi kana kuti namambo nemukuru wemuzimbo aibva kansela kana kuti mp kwozoti avo gogo avo hamhiko nemiti iripo kana vasinamboitirwa mhiko yavatati miti ngairemburwe havafe zveshuwambuya kuti vanhu tiripo yenga yangotsvaga mubatsirira navo avabatsire kuti gogo avagore kuzorora vachifirei tiri kuvada isu gogo gogo kana vaiva kuti makrismas avadzikana regai vafe vasina kuti nguva yavo yakwana saka veukama woita sei vaatsvage mubatsiri veukama vabatsirike kuti gogo vari kuti muti wepachikoro utemewe nekuti zvese haisisiri mingirimi yekuti vangangoenda pachikoro ndangagogodza muti pasina zvaiti aiwa ndizvozvo kuti vangotema umwe muti wepamba vanogona kutema kozindo vavo pachikoro havachagone kuti asi kuti vanongotomuta kuti ndakaita mhiko nemiti saka kuka kwangu kuri pamiti ndiko kuti vazorore zviriko izvo tombozvinzwa wati so vatsvage mubatsiri havatsvage mubatsiri vabatsirike aiwa tinotenda maita basa make nosta oraiti mukomborero baba Isabel vachadaka kukubatai munobatika sei namba dzinoti kudini ichokwadi vanenge vachida kundibata munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa agogo every day is a Friday po rikiti bo hanzi na comrade Osama bin Laden kanyemba na bhosho gogo vari kutaura chokwadi avo 105 haisvikwe zvechihwaiwai usina pawakabata comrade Osama bin Laden nhumba yemuonekedzano momento ya brillianto festival button hurudza express zvikanzi wakatoka muroyi brand new single